You may be seated. God bless you. Nikaende kukwazise youth mstara mambo Jesu. Amen. Tunotenda Mwari zvikuru. Nikaendele mekete baba wedu na mama. Vamwe vatungamiriri pakati pedu mstara Jesu. Amen. Mwari wakanaka. Chada ndishene mishoko raMwari kubva kubhuku yaExodus. Chakataura kumusoro theme scripture yakati adoption. Ufunga tese kwa adoption nani? Nadatora the spiritual adoption. Ilikuitika muupenyu kuti tikashaya the wisdom of God, the devil will adopt us. Towa vanhu veku church but very wicked. Vari vanhu vasinganamati but vari vanhu vanopinda church. Adoption inogona kusiya une sendeme yekwawakabva but inokupatsika dzekwawauya. So there are times kuti tatu yekunzi muKristu iriko but kurarama semuKristu is another story. So Exodus chapter 1 from verse 6. And when she had opened it, she saw the child, and behold, the baby wept. And she had compassion on him and said, this is one of the Hebrews' children. Then said his sister to Pharaoh's daughter, shall I go and call thee a nurse of the Hebrew women, so that she may nurse the child for thee? And Pharaoh's daughter said to her, go. And the maid went and called the child's mother. Pharaoh's daughter said unto her, take this child away, nurse it for me, and I'll give thee thy wages. And the woman took the child and nursed it. And the child grew and brought him into Pharaoh's daughter, and she became a son. And she called his name Moses, because I drew him out of the water. She named him Moses, because I drew him out of the water. Verse 19. Exodus 2 verse 19. And they said, an Egyptian delivered us from the hand of the shepherd. Vanasikana vaJethro varikutsanangurira baba vavo vanga vachiboriswa vachira mvura ndokubva vati an Egyptian vavo ari kuti Egyptian ndi Moses, which means pana Moses panga pane Egyptian kunogona kutoonekwa usina kumubvunza. But as a child paakachema bhasiketi richivhurwa mwanasikana waFaro akati this is a Hebrew child. So identity original yakawanikwa ari mudiki ikaluzwa along the path zokuti vamwe vakamuona vakamuti an Egyptian. So it's a movement kubva na Moses the Hebrew kuti azonzi Egyptian. System iri pakati inonzi iyo adoption. Moses was adopted. Adoption pamazuva yaita sekunge ine favor. Why? Nekuda kwekuti vanhu vanga vari muslavery muEgypt vari nhapwa. Saka adoption yakamuendesa kustate house, kupalace pamambo, zvekuti anga akurarama a good life but ari mwana wenhapwa. So adoption iyo yakaita sekunge yakanaka. Even mai vacho vakaita agree padeal rakarongwa kuti munonyamisira mwana mondidzorera kuno. Saka Moses ainwa the original make wamai vake, but he was adopted. Saka kune masystems aipinda maari echiEgyptian, pedzisira ane dressing yechiEgyptian. Zvokuti paakamubatsira vanasikana vaJethro, vana vari kumba vakatoudza baba vavo there is an Egyptian guy atibatsira patanga tichirwiswa. So adoption yakaromba Moses original identity. Chimwe chinhu chandaverenga apa zvanzi zita rekuti Moses akaripiwa nemwanasikana waFaro amunhonga, nokuti Moses zvinoreva kuti chandatora kumvura. Rangu rati she named him Moses, meaning I drew him from the water. Amen. So to me Moses was nameless. He was named akurwizi nokuti zvinoreva kuti chandatora kumvura. So pane challenge yekuti maparents vakatadza kupa mwana zita, vakanomuviga vachimuda vakanomuviga, but ukanzwisisa from biblical times even today mazita anogona kutakura identity kana destiny yemunhu. So uchaona munhu vane machallenges awo paatracer spiritual anosvika pazita, nokuti kugeneration yedu tine vanhu vakawanda vasina mazita avo but vane mazita edu. Explain zvinorevei. Uchazviona kuti zita rako inarodhera tete wako, zita rako inarodhera bamweni, zita rako inarodhera sekuru wako, zita rako inarodhera imwe hama yenyu yaina close nababa wako. So there are times it's tradition yekuti munhu anogona kupiwa zita rekumusha kwavo pete rake nekuda kwokuti kwaiva nasekuru George saka kuti George. So paunopiwa zita remumwe munhu risiri rako
already warobiwa zvinonzi zvako. Spiritual adoption ndo zvairi. Ukapiwa zita remumwe munhu unotakura character yemunhu iyeye. Munhu iyeye anotanga kurarama mauri in character. Ndo kurarama but kune imwe character yaamauri. Saka izvo zvaunoti maitiro akaya anenge bamweni wake. Maitiro akaya anenge sekuru wake. Kureva kuti pane mumwe munhu akura wa2 in 1. Why? Nekuda kwekuti kwakaitwa adoption. So Moses was adopted. God bless you. Thank you for what you said now. So adoption zvainoita inokuromba destiny. Mumwe nemumwe wese une destiny yako, Mwari ane purpose nelife yako. But the challenge ndeyekuti ukasazviziva nekuzvingwarira spiritually, pane exchange inoitwa. Unosiwa uri iwewe but usisiri iwewe. Usapana kwamba uzvinzwa zvinoita mulife mangu asi zvitype yangu asi zvandoda but ndozvokuitika. Why? Because the devil akakwata akacreate chandinoti law of attraction. Zvimwe zvinhu zvinouya pauri zvinounzwa nezviri pauri kwete zvauri. Why? Nekuda kwekuti kune zviri pauri pava nemweya wemakuhwa pauri unozoona kuti iwe haufaniri kutaura pazvinenge wakutaura. Unotozvinzwa kuti asi zvangu but andanyara nenyaya kadai. Vamos lá, dzimwe nyaya so dzawaifanwa kunyara but inyaya yekuti there's somebody wemakuhwa the demon spirit yakurarama iri mauri. So Moses wakaberekwa mutime yeslavery ndokubva anopiwa aka good life. Saka Hebrews 11:23-24 ichiti by faith when Moses grew up by faith paakakura not by age. Faith comes by hearing and hearing by the word of God, which means paakakura in understanding the word of God. Danger atina tiri kukura pakuunderstand that the world and other systems we are not growing in the word. So the devil takes advantage yekuti kana yuti isina shoko alipawo mashoko. Why? Because there is a room yekuda mashoko. Saka uchifana munhu ararame nechikwabedzi asine shoko, but kune vakurarama futi vasina shoko but nemashoko. Pane vacuum space iri mauri inoda kufirwa with the word of God. Saka uchifana pageneration yekutoverenga Bible kwacho. Let me tell you this. Kuverenga Bible hatisi chipo, chido, choice, desire, ishungu. Hatisi chipo vanoverenga Bible say because vane chipo. Aiwa hakuna chipo chekuverenga Bible, kune desire. So the devil takes advantage every generation in shoko haina. Saka anozova kana chida kutokwata anoshanda nezvaunoda. Because zvaunoda anozviziva. Zviri mugeneration yedu. Tiri kuita zvedu zvatinoda zvakafanana. Zvinogona kuya nenzira dzakasiyana but the same story. So Moses was adopted. Vamwe vari munhamo. Adoption yake inenge inoitwa nevanhu kumusha umambo anzonzi hanga dzinochengetwa pamusha. Hanga ikachengetwa pamusha haitorerwe potential. Inoramba iri hanga. Zvinoita kudzokera musango inoita zvinoita dzimwe hanga musango. Haisimwe mafeathers. No. Inoramba ine mafeathers ari sehanga. Hapana chinochinja pairi. Even tambo havasumi tambo pagumba kuti isabhuruke isatiza. But yega haitize pasina tambo. Kune a system yekuti hautomboda dhimoni kukubata, iwe wakatozvibata musystem yedhimoni. Munhu anongotanga aine nhamo, akagara munhamo for a long time, opedzera anhamo. Zvekuti reasoning yake inotoda kubatsirwa. John 5, Jesu unoti, unoda here kupora kumunhu anga vari paBethsaida. Munhu akaenda kuchipatara, imani zviri pachena kuti anenge achitoda kupora. Kana murume uyu auya pari kupora vamwe, Jesu uye woti unoda here kupora. But this question inotodemanda intelligence to understand why he was asking such a question. Was obvious munhu anofanira kunge achitoda kupora saka auya kuclinic. But kona akubvunzwa inyaya yekuti akagara for almost 37 years, mutanga kusvika 38. For 37 years ari murwere, akatenderedzwawo futi nevarwere. Saka vanopedzisira vakuudzana mashoko ekuzvisimbisa. So long life, hauna kupanziwa, hauna kupinda mudziva, hauna ezva uchirarama, uchikuru kurarama upenyu. Why? Tureva kuti munodevelopa a culture, matauriro, mafungiro ane chekuita nenzvimbo. Inotanga environment zvakakukomberedza, zvopedzisira zvamauri. You become also a representative environment. I've witnessed this. Ndainetseka ndikasvika marobots mutauni. Mavhenda kana achitengesa, ndakaona mavhenda achitengesa rekeni mudziva ikacha kuti. Singaiti kuno mutauni market yaatageta ndeipi. Ndoba ndakadiscover kuti zvinogona kutora 1 day kuti munhu abve kuzaka achiuya mutauni. But zvinogona kutora 5 years kuti zaka imwe.
Saka anotoziva kuti kune mapotential buyer erekeni vakabva kumusha vane chimusha. Because the section in market is very poor. How can you sell rekeni kuarare? Yet I don't zoom farmer. Zinu kutemba nani? Kune musha muarare. Environment yakakara long time. Don't lifestyle yake. Saka anomanifesta zvakadai ari muviri. Tambira songa rekeni yamutenga kana katemba kademo kuisi. Ano zvakanaka kumusha. Ari pari arichakuita nekwaakabva nokuti ndokwachira. So Moses was adopted. Don't lose for name life in the Latin Naki. Yet you don't worry about Moses is not the person, but the mission. Amen. The devil he fights you in two ways: to kill you physically or to kill your destiny spiritually. Amen. Not to him, people say, "Oh, you know, Kosha." Don't listen. Say, "Oh, you're fine." So I found that program here so that most of what you want to feed. I just want to tambura. I believe to defend around. So I do a good life. Put on certain focus, the vision, the destiny of life. Jumwe nyambe zvakanaka zvinakunakira. Nekuda kwetime yauri uye nekuda kwedestiny yako. Zvinhu zvaunoona zvimwe zvacho zvakanaka but zvakanaka munguva yazvo nesizini yazvo nemwaka wazvinofanira kunge zvichiitika. I'm not Janira, I've got my brother. In that one of my brothers in my soul. So I can't check my farm, my brothers. They don't have 20 years, what I'm going but when you go to the fold down, or to one door, what will come down? Let's see, but then to roll off the console. I will prepare life here, or not on the life. Kura, what baby ipete system epa. What will be the woman now? Maybe 40, 44, 18 years, mskana 30, I mean 15 years after all. Wow, ipete muramba muriba ngepa, chini environment change. Pamoti madhara vanhu madiki vasingasvika pamadhara acho ndoda kubika uchenjimbo. So my brother now akazoya kwandini ndanga kukansela ndakuzamba me yakaitika kuye era. Take your time. There is more into life than kuroda nekuroda. Destiny yako yakakura kudarika kutenda tu sai aito yako ndio chikompleno tu ambapo jamii ndio kwa mega. Aito zikusipa. Why was alipanza kuti mukati muri right alimukata kuti mukamna chance kubuda so kuna unasangana papo why was une wrong picture was your root inside ulipanze une wrong picture reality asati kama uli but inyasha kuti wane munhu akaita pass through malevels iwayo akuita look back and tell you saka danger ndeyekuti naro ziripo nekuda kwezera badai mwaratu vanira nyasha tiregere kuita naro zvinhu zvinobatsira upenyu hwako. Moses was adopted akupiwa chikafu chakanaka upenyu hwakanaka but one day by faith akura akadiscover that there is more life than good food. Do you know kune munhu akadestroy a destiny because of food? Zvinoita wesakuramba kukugochera ane program yekuzokugocha but atanga apresenta program. Do you know munhu akakumitisa munhu kutengera phone? Nyaya isipa phone. Antanga akupa zvaunogamuchira kuti uzogamuchira zvausingafaniri. Unozviramba sei iPhone iri muhomwe? Pressure yawana zvezvawakatatiswa kuti uite zvausingafaniri kunge uchibata. Ukafunga kunosarenda iPhone yako kuti ilosi. You give in. Life in the temptations are that level. Satan achida kupa Jesu miedzo. Anotanga research kuti kwakamira sei ndokuda kuti munhu yatsanya 4 days 4 nights ana kuti apedza. Saka temptation ndaive ine chekuita eating because he was fasting. Akugadzirwe temptation kusati kwa research kuti ikoko kunofarirwa chi. Akutempte nearea dzizvo ogara usingada haitogova temptation. Why? Vanhu pavakanzi musadye muti mugadheni muti waitwa nemuchero ende waitoibva. Why? Nokuti dai wauri muti weminzwa even usataura vasi unobaya. Saka chaunonzi usadye chinodyika ende chinoibva. But there is a reason seuri kunzi usadye.
information yaunofungidzwa kuti iri right nekuda kwelevel yako yekuti ukazokura unozoona wega pasina kuudza kuti zvangu zviri wrong but ndaizvifarira kuti nandi mudiki taiti tirikubva kumusha tichienda kutaura golide tinofanira su miti yaimhanya ndiri mbara yakatozomira ndakura maimanda apana nongozvonawo imagine mamhanyira aiita magamuti kurati kune time yaunenge uri yekuti unofambisa zvisingafambi zvokuti akura akakudza kuti ibhazi rikufamba kwete miti unoita naro bhosi unenge utenge unenga purufuso ona so reasoning yako uri mudiki inoda kubatsirwa nemunhu ari machuwa akuonese nokuti tasiriko une nhau dzaunogona kuita nokuti ndo stage yacho saka ndo kuti shoko ramari rikapinda muupenyu hwako uri kubatsira kunzwisa life from a different angle usiyane nevamwe vari kunyika vanoona zvakanaka pazvinhu zvisina kunaka ukakura kwamachuwa kune zvaunonoti hazviiti when he grew up befit akaramba chinhu chaari kuramba ichi achida kubveka masati wakura mufaith nokuti mafavors mablessings zvinhu zvakanaka zvokuti ukatoudza vamwe vako vanotokuyemura kuti zvako waibhozi uri pasame level unozvati mudofo mukusaziva pane kuremekedzana nekuchitoitika muarea idzodzo saka ina kuti korisaida zvemagroup pagroup 5 paitwana group rate mukuru wezvokufoira but anenge rikashefushefu ipapa muri madofo mese vautiona kuti magara ega life haisi competition handingazonenge afita ndingazondaiti destiny dzedu kwatiri kuenda kwatiri kubvuka vatongosiyana ine pane pana akamboita number 30 taidza maklasi edu anga akawanda vanhu kusvika kuma40 ndakaita number 30 saka ndakasvika kuma ndichifara and my father vakachikuvuka mukomana wapastor kufara tone result ati ndakunda semu so ndaita kuti kukunda semu kupasa ndaida namacompetition saka semu akaita number 33 ndakaita 30 ausufara but chimadofu tesi so there are times yekuti wakuita nai makwikwi magara mungoriwo madofu mese but pane pakutopika nekutolemedza nekutoonesa kuti auyanenge ari nani yoti hapana zviri nani zvikuitika irizeningi nechekuita nelevel netime yamuri une nyaya dzaunopasisa nekugamuchira at your level dzisiri right saka munhu kana ari mudiki anongofunga semudiki anorizena futi semudiki but the devil ari wicked zvokuti anoataka futi vadiki ndoba anometsera mata dai satani akatanga kubvira nesu tatikuresu taitawo nharo but aitirova tiri vapfana wai aingotitsetsa timachokoleti timaswiti zvatopera matimes atakararama takakura isusu manje ndinodharisirei so kune mamaimba vanayo vanhu so ndakambobiwa kumareva pandaigara vanhu vacho vakava nemachokoleti timaswiti vakatipa vati vanotoda mamwetera upinde mota pandakapinda mota yakuenda vanhu vakazochema ngomini zvikadii ndikazokandwa pasi but tiri kuona here kuti hazviitike manguva yandiri nei audipe chokoleti ukaenda nei saka satani wacho aida kuti ndiraenda kuchokoleti iko haani petime murizena anokuraya uri mudiki beware the devil ari wicked zvekudaro haana basa neeji yako ipapa panoatakwa munhu upenyu ukaparara zvachose usakakati nyarawo zvakazati mabhishop unorohwa uri mwana wesangwana pakaberekwa jesu ati mune vana vakaurawa havasiriwo jesu wacho faro anzi paberekwa mambo ari kuraya vasiri madzimambo futi unobeta midziro munyaya yesiri dzako the devil is wicked so unoda shoko ramwari kuti rikupeiwe reason imwe understanding shoko ramwari bhaibheri ramunoti your mind must be renewed not removed renewed renewal yemind inokosha aurizene semunhu unorizena semwana wamwari why because nyika itorarama inogona tokupa marights semwana but chikuritsa mune zvinhu zviri right mudestiny yako spiritually vari kugadza malaws emarights aya vanenge vari kusaidi kwako funa kunetswa so you can report even your dad your mom unoziva tine vamwe vanhu kuti ukavapa mai kuti pukurese upenyu hwakadai anokuudza abuse yaunoona seabuse yakaitika kwaari ndo yakava ipush factor kuti asvike paari vamwe vaimutswa kuseni kuma6 kuenda kumagadheni mudomboshawa vachinoita kumadomasi ari mwana mudiki izvezvi now I businessmen apa understand life better but chakava a push factor yaunoona kunga abuse
nyika inosvika painokutendera kuti aiwe zvinhu zvenyu dzinokodzeredzei. The devil ari kublenda. The devil chaari kuita ari kusaka kaflavor katouch paproblem yekudhara kuti ite senga isisi problem. Takakura teziva kuti kuputa fodya kungodai mudzanga mazano kune shisha. Unoshisha zveshuwa nekuti ine kaflavor so. Ukataka neshisha unoshisha ndikuyepera. Because hutsi ihwohwo but waiswa kaflavor. Damage inoitwa nefodya yemudzanga neshisha is the same. But pashisha unomundi pane zvikuitika zvikunani. Zvine mapaipi acho mwari unotaura kusokuchinoza. But you know what hutsi. The devil is so wicked. Unoisile flavor pahutsi. Unochabatira muflavor imomo. Unoshuvira zvakaipa nokuti hazvina kupurizentwa zvakaipa. Hama dzangu doro rinodhaka but advert yedoro haitwe nemunhu akadhakwa. They understand this. Kuti tikashandisa munhu ane end result yeproduct yedu tinoshaya maclients. Saka ingoadvertise munhu achangopinda mubhawa angoita 2 masipi. Ubva agadzika ubva nzizambezi. Kuti vachazoerera munhu haungazvinzwisise. Ndo zambezi Luizi. Vanoratidza kuti uya kuita tusi pautadza kucrossa road yakabata road. Inozonoti china chiite. So they make sure they market their problem in a professional way. Why? Because vakadaro unozwa senge uri kushota kusarira padambudziko ririko. Why? Because level rako rakapresentwa sechinhu chakanaka. So Moses was adopted. Kune masystems ari kuadopta youth. Vanouya kuchechi, yes. Chinoingwa kuchechi kwake isana Gaston. Ini ndakakura nevabereki vangu street na baba vangu vaituka kubva kuchechi usingadye sadza. Saka ndakatoipindira sadza iroro. Kwaidyike kavo. Ndasina mati ndaipinda chechi. Why? Because mutemo wekumba kwete ndaida Mwari mutemo wekumba. Wese vati kuri boys kudhara kunofungidzira kuti pamwe kukuda kunamata ndakataura kumbawo takuteerawo vasikana vedu. Yekutera Jesu ndeimwe unoterwa munhu. Akuendera kuita kariko. The devil anoisa a system inovaadopta. Saka adoption inokusiya kune ropa rekuba kwenyu but une character kwakaita. Hatinova Jesu kuti maKristu ndokudii but there is a system yakakorrupta mind. Yekuti sometimes unamata kwati kupretend. Akusi kuti unebochereresa koobodiko ndozvekumhuri kwenyu ndezvekumba kwenyu. Maybe ndozvikuitwa nemafriends ako. So Moses was adopted. Ndovapiwa good food. Zvimwe zvinhu zviri good zvinoda kuuraya destiny yako. But kuzoramba chiri good kunotoda wamature spiritually. Nokuti vamwe wako vanogona kuseka. Imagine Moses abva kuseta kupalace kwaFaro anodzokera kumba kwawo kuFagosi. Vanhu vasangana naye parodhi nokuti uchiright here. Fortune knocks once. Unoziva kuti vanhu beware of good people who are not godly. Vanhu vari poor vasinganzwi Mwari. Vasikatauri pfungwa yaMwari vanotaura zvinhu zviri right. Nyangwe zviri right here kwauri it's another story. Mwana achitorumurwa pamukaka. Hazvinoti mukaka ipoison. You must grow to another level. Yekuti unosiyawo malipids wodyawo zvinhu zvinodyika izvi. But problem yemwana ndeyekuti haugoni kurizina naye kana ari pastage yekuyamwa kuti arumure. Panoda kushandiswa force. Zvinoita kuti wagara napa kuti mwana kuchigumira zvemukaka izvi ukagocha kafokuso kanonyatsoita mushi. Kune kabhurai katiponi haanzwe mufano. So language yavangatonzwa kungoisa kana mberi padesi. Akaruma kuti azive munhu ndisatana hakuna mama wangu. Ukaona pari torozozotapata kuvatwa wapona. Wazaururi zviri soft. Never. You will change your life, you don't demand the pressure. No, it's okay. No, it's okay. It's okay. Saka nyika yobva tamusama wiki zokudzera dzenyu. Unobaadopwa nenyika muchitiza shoko raMwari. Zvinomutsura kuti ramangwana rako rive rakanaka. Zvinhu zvaunofarira zvakanaka
tumwe vacho hazvina kunakira. Generation yedu inoda magifts zvakanyanya. The devil anoisa problem pagift yakutsvaka. Facebook kudea one day to go. Mabenzeka. Now what my wife what to know something. Secret admire. What is really uchitambira zvako. Murini imomo. Timu racho rinoita by time rine patience ndiri kudestroy. Ahango ule uzongo kuataka. Anoenda ku Facebook kuona kwani one day to go. Unaona message yapinda. What is really? You know, what is most related so? Mawisa full of some people they know. They put on Facebook. I don't want a message inbox, man. We can't hear some. I don't ask for the something, but you're saying 49 years. Even some 49. Pathetic, but 20 car. Gawa, I said something to over. What you had to do? Ukaweka give thank you. Target that deep. Mama compliments urupiwa isiyo nyaya yacho. With wisdom you understand. Kuti zvozutaurwa pauri zvimwe zvacho hazvitomboripo futi. Ayo kwaungavanziwe unozviziva wega. Nokuti ndomusimba usimusimba. Ukapinda kwa business nevanhu. Ukanofira kujimu. Mungu zikafuta ndafuta. Vana. Wala ndoonera akasiyana. Tuma compliments na devil wacho akakutendera kuma compliments iko. Akakutendera futi kuma gifts iko. So pantoda wisdom yashadza Mwari. Kuti ugone kuchiramba chiri. Achirambike nyore when you grew up by faith. Anokumani kuti wonziramba. Zvinotoda growth womeka a personal decision. Nokuti pamwe tikakuti ramba unozoenda nerweseni wada kuchiitisa. But how about decision you want to make a way it powerful than you want to make it whenever to eat it. Somebody that will have some food is not like this is for you. Pray later, but no more food. But don't tell you about what you're having amount of food. It will be time. What you show up, what you want to have for you. But when you want to have that way here. But the time what this year will make it. Children try this. The more than I wonder about it, but I will pay because I don't see the problem. Very much as this scripture container and forge. Jilimo. Because I never want danger. Danger, I don't know do a verse. It's danger, guys. Verse in day, but danger. Hey, danger won't look quite, but short. Maybe you will not be a person. No, what? I know that verse. Ufonyo zilimo nicotine. Asma vitamins asi nicotine ta. But una vesi nicotine mo bandaka vesi kamera nicotine. Satan akagona kuvhutira vanhu decision making. Asi zvese ngazvoda prayer anoziva. No. Asi yesena Mwari akakupa brain pane pamuka thinking. Even Bible ichirerengwa you must rightly divide the word. Ndatara namba kunene zvimboso. Bible rakatonyorwa wa. Sanetseka ndinojye. Zvapfeke chiri dzede ngadzirime. Dzinodya. Ndikati usingambe peshira panzi shira. Kodwa ndikufunda ere. Shiri haina maoko haina munda. Iye peshiri ipapo ndopapo. Inganonda shiri inozongofa wa. Rambo ririmo. Anoropafadza kubata kwemaoko. Shiri haina maoko iwopinda mushiri. Kune zvinoda thinking, reasoning. But with thinking and reasoning, the devil has attacked your reason the wrong way. So the boy was adopted. Kumbaba wanzogera chinomwa mukaka. But dera akabatira vanasikana vaJethro. Vana vasvika kuti baba tabatsirwa nokukomana kuEgypt and Egyptian.
Kosha waimwa mukaka, zvemukaka zviri mukati. Kunzog is now an Egyptian guy. Osa kune munhu kuti unenge uchamuchanisa kuti unonakata zveshuwa. Bozo zvitarisa kunze so hakuna cheche akadaro. Nditarisa kunze so hakuna mutenda akadaro. Patomuza nditori elder. Mukati umwe mukaka wamai vake muri kumubuilda but kunzogona wamutarisa Egyptian. So life zvinoita inoshanda chimwe chinhu chinonzi law of attraction. Vakomana vanotora kwauri 3/4 zvinoita kuti vauye kwauri haisi love, law of attraction. Pane zviri pauri maitiro ako, uono hwako unotovaudza. Well disciplined havakunetse unonzwa kuti makadisi straight unenge watokwata karespect. Asi ukaita upenyu hwewe unonzwa kuti wangu wadii uri wavo zveshuwa. Your kind inovaudza kuti the same thing. Usataura heri but hapo. Chivhure muzere. Chivhure kana katwa munhu mukuru chikavhura mulocation chitoenda kune vanhu. Saka ndainetseka kugara kuti inda vanhu vakuru asingasapoti munhu wavo. But tinofanira kuti kuteera law of attraction. Chigure chinozora madhaka. Vana vanotamba nemadhaka. Saka vana vakatasoka kuti mumwe wedu. Dzimwe ataki dziri kuuya pauri wakaopena a door for them nekuda kwecharacter in whatever you do. Ndizive vanoramba vachinditeerera hauna here zvinosheedza type iyo. Magnet haitonze plastic man. Uneka usimbi kana unorema. Unorema wewe. Unorema kaka kakuzvinzwa kaka. Pachachidezwe adoption yavo masystems ekunyika. Technology is good but the devil anapeta maoko itai Facebook itai Twitter akauya futi iko. Munotanga kuchipinda mameseji akanaka atanga akaipa kanaka tumakuri tumachi ozotanga kuita 1 2 text to work. Kandi wakapona ukoresekuti don't like this. Kandi wanestika don't like this. Ozotarisa uzoti amuna mamwe ukaerenga zvakanaka Genesis 13 Lot aunonzwa chinzi akapinda muSodom. Paakasevereza naAbraham Bible wrote Lot and Lot pitched his tent towards Sodom. Towards ndoga ingotsvaka tozopedzerana wako towards iko. Unotanga usingazvide and the devil akumanikidze ane patience padamfo yako. Handizvifarira asiraiti hazvifarira asiraiti. Utozoona kuti unonyanya kuzvifarira inguva chete. Ndozvinhu zvausingadi izvozvo. Handitombonzwa nyaya inadzimai pandakafira vakati kwana nakwana iyi tine vana 3 mukwana imomo. Vana dzimongoni vasakatoita izvi zvako. Kwana uri serious here? Tama mu3 nakwana iyi. Kuramba bedzi usingarambe usina backing yescripture neshoko raMwari hakusi enough. The devil ari matricks ekuti kana plan B yaramba plan C plan zvinosvika chete. Ina handitombobata Facebook, handisibata zvakati. Hazvoti anobva ati saka uita mutadzi asibata Facebook. Kutwitter hako saka timukwanisi. Hakushaire pako bozvi zviri spiritual. Inda kuIndia kune munhu akatosungwa nenyaya yerepi ukatarisa dressing yavo inosvika vanovhara face neface kusiya maziso vamona mamozile kunorepwa munhu haisi nyaya yemapfekero mweya maziso asara ndaanongochiva kuti kaziso zvimwe kuzvizivei. Adoption is natural, but adoption also is spiritual. So adoption in the spirit, inokusiya uchinzi muKristu, but une lifestyle yepanze. Why? Because pane masystems akurarama mauri ewakaipa. Jesu anobva kudii? Wakaipa akauya pandiri, akashayiwa chake mandiri. Kuti akatouya kwauri, atanga asecha kuti makuhwa ake hauna here, kudada kwake hakuna here, kuchinya kwake, kuti akawana ndopanosvikira. Sabbath don't give the devil
a chance. Zovera kuti saka chance haana anotopiwa. But kuti munhu umupe chiro ane nyaya dzaanopurizenta dzaunozwa kuti beta kumusvitsa. Kuna vanhu vakabirwa nevanhu vakauya kwavari kuzovabira but vakapurizirwa nyaya. Ndarwarirwa so zvinoomera musha ndashatirwa mutauni wamo kama ndatoenda kumba so ndatobva kuhospital ndikuda 20 nekunamata kwako kwese utomupaiti 30 osara naye next week unozvituka mona zomutoti wakundidzokorora kare vane short memory vanhu vacho kumbirwa wakafoma town nestatement one samwe akazoya zvanzi andogara kuatsa ndore ikombi andowani kuberi ndongobhadhira inini amugarike mukombi ndiri raramba. What am I saying? The world masystems emunyika they're still attacking even the youth. Vane system inonzi adoption. Unosiwa uchienda kuchechi but hauna chamwari chinenge chiri pauri chako chechekupinda chechi but zvakakupinda nezvaunoita nelife yaunorarama uneadopted by filth when you grow up. Iva neukama neshoko raMwari iri rikadhura kutenga ingodhamunoda mufoni mako rikarwadza kuverenga Mwari ndibatsirei. Build a life yako through the word. Why? Nekuda kuti even machechi asatani ako ende asingataure satani anongoita zvasatani achitaura Jesu. Vane vachitaura zvaJesu but mwere uri kulinda. Tsaona mamiracles afana kukuva. We must follow miracles must follow us. We must not follow miracles. Why? Because the devil kwake inonzi magic isikaona kuti miracle ngozvaitika chechi. Beware of the devil in this generation. Haakusiye kuti mwana mbiko zvokuataka wakura ataki inotanga nhasi. Kune maera ekuti ukaita today ndeye lifetime. Even wasota I was not a good person mazwai zvakadai so but nyaya idzodzo hadzirapiki. Life inobudaro kuti zvirwere zvikatokubata izvezvi kune chekutonzi ndizvozvo nekusozochinja brain kuzokwana nekuzorongeka kumusoro unongorarama wili nazvo. Saka matax iwayo ari permanent in life. Beware. The devil anoziva kuti uchanamata kumberi rikagarika kuti kuHIV yacho uchanamata nayo mamberi kana rikazingwa pauri vanokusira nemake wamuyo. Kune maissues ari permanent. Nemukomana wako tikakusira imani kachechi kana ukazoenda kupi nekupi nongori my cosmos kana vakisafiri my cosmos vanefiri. Youth, God bless you. Thank you so much. Unapasa kuombe na kudari ya tatu. Mzita unokosha na mambo Yesu, amen. Mari Jumara kanaka. Nangana letu kanaka. Nguwe paso. We thank you very much, Evangelist. Maita basa ni nguwe.